mama. Pakati pavo pana overseer wangu. Pakati kwabo kulo Baba Mzarurwi. Ubaba Mzarurwi. Overseer we Harare West. Overseer we Harare West. Ndinokudai baba. Umama yakuthanda baba. Andina mumwe mufundisi wandinoenda pasi pake. Anyila omunye Iwo ndiwo mushumiri wangu. Kana ndikasawa gamuchira. Ndinotadza kuenda kudenga. Baba Mwari ngavakuropafadzei. Regai ndifarire mapastors ose. Nana amai. Shamwari dzangu mubasa rashe. Mwari ngavakuchengeteiwa kuitire zvakanaka. Vana baba nana mai mvhangeri. Mwari ngavakuropafadzei. Vana baba nana mai mudhikoni. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Province yeHarare West. Province yeHarare West. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Living Word Tabernacle. Kwandinobvawo kwandinoshumira. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Regai ndigamuchirewo amai vangu. Mai vangu vekundibereka. Muyahambira itai zvakanaka. Muzita raJesu, amen. Toda kukuremekedzai mese. Ndikugamuchirei imi mese mauya pamusangano uno. Ndichiti Mwari werugare ngavakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Tinotenda Mwari. Regai ndikumbire muverengi vedu. Amai ndava vachisvika kuno. Manyai muchisvika kuno. Tiverengerwe Matthew chapter 6. Matthew 6. Pavesi ya 33. Tozoenda kuna 1 Peter. Siye njalo ku 1 Peter chapter 3. Pavesi ya 5. Verse 5. 2 Kings. The 2 Kings chapter 4. Verse 16 to 21. 16 to 21. Tojamba toenda pa 26. Siye ku 26 and 27. 27. Chaverenga shoko raMwari kubhuku raMateo chapter 6 pavhesi ya 33. Asi tangai kutsvaga ushe hwaMwari nokururama kwake, izvozvi zvese zvichawedzerwa kwamuri. 1 Peter chapter 3 verse ya 5. Chaverenga kuna Peter wekutanga chapter 3 pavhesi ya 5. Nokuti vanokanganwa nobwoni chinhu ichi, kuti kare denga raivapo nenyika yakabudiswa mumvura, First Peter chapter 3 verse 5. Nokuti saizvozvo kare vakadzi vatsvene vaivimba naMwari. 2 Kings chapter 4 verse 16 to 21. So jamba 26 and 27. Second Kings chapter 4 pavhesi ya 16. Akati, nenguva ino kana gore rapera, uchafungatira mwana. Iye akati, kwete ishe wangu, munhu waMwari, regai kureva nhema kumurandakadzi wenyu. Mukadzi akava nemimba, akapona mwanakomana nenguva iyo pakupera kwegore, sezvakanga zvataura Elisha kwaari. Zvino mwana wakati akura, akaenda mumwe musi kuna baba vake kuvakohwi. Akati kuna baba vake, musoro wangu,
musoro wangu. Ivo vakati kumuranda, mubereke uende naye kuna mai vake. Verse 26. Manya hako zvino undosangana naye, uti kwaari, makafara here? Murume wenyu wakafara here? Nomwana wakafara here? Iye akapindura akati, haiwa, takafara hedu. Zvino wakati asvika kumunhu waMwari pagomo, akabata tsoka dzake, Gehazi akaswedera achida kumusundira kure. Asi munhu waMwari akati, murege hake, nokuti mweya wake une shungu mukati make, asi Jehovha wakandiwanzira izvozvo, haana kundiudza. Tinotenda. Siyabonga. Doda, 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 Mwari muya, Mori, Takatengwa, Taka, Hela walia da besa namai, reta la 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 besa kai, sina labai. Tinetimu yatakapiwa. Silendikimba esayinikeziwayo. Not a woman. Kuthiwa a woman. In God's mind. In God's mind. Seeks the kingdom of God. Dinga ubukhona bukaNkulunkulu. And his righteousness. Nokulunga kwakhe. Mudzimai, umama, ari mundangariro dzaMwari. Osemngqondweni kaNkulunkulu. Anotsvaga umambo hwaMwari. Odinga ubukhona bukaNkulunkulu. Nekururama kwakhe. Nokulunga kwakhe. Ndoupi mukadzi ari kutaurwa? Nguphi umama okhulunywayo? Ndeupi mukadzi ari mundangariro dzaMwari? Nguphi umama osemngqondweni kaNkulunkulu? Mukadzi wekuti akamira. Umama othi engama. Mwari vanoti ndawana mukadzi woumhare. uNkulunkulu uyathi sengitholile umama. Mwari vanoti ndawana mukadzi anofamba naMwari. uNkulunkulu uthi ngithole umama ohamba loNkulunkulu. Regai ndigamuchire hama yangu yandiri kufamba nayo. Ngiyamkele umama nyabo. Mwari vanoda. uNkulunkulu labamthandayo. Mudzimai ari pamoyo paMwari. Umama osenhliziyweni kaNkulunkulu.
mukadzi anoita zvakanaka, ngumama oyenza kuhle, mukadzi anofamba naMwari, umama ohamba loNkulunkulu, mukadzi anonyengetera, umama okhulekayo, mukadzi anomira panzvimbo yake saamai, umama ome endaweni yakhe njengomama, mukadzi asina nungo, umama ongasovila, mukadzi asinganeti, umama ongahluphiyo, mukadzi asingavhunduswe, umama ongayethiswayo, asingatye, ongayesabi, mukadzi asingadzokeri mumashure, umama ongabuyele emuva, wekuti kana zvinhu zvaoma okuthi izinto sezihluphile anodzokera kumashure. uyabuyele emuva, Mukadzi anovimba naMwari, umama othemba loNkulunkulu, mukadzi anotya Jehovha, umama osaba uNkulunkulu, mukadzi anofamba naMwari, umama ohamba loNkulunkulu, mukadzi akarurama. umama olungileyo, Ndiye ari kutaurwa masikati ano. nguye okhulunywa ngalimini. Amen. Amen. Mwari wapedza kusika uNkulunkulu seqedile ukudala murume anonzi Adamu. indoda okuthiwa Adamu. Adamu asikwa, U-Adamu sethe wadalwa, Mwari wakamutarira, uNkulunkulu wamkhangela, ndokuona kuti Adamu haana kukwana, wabona ukuthi u-Adamu kakwananga, aingodzungaira. wayezulazula. Ndokubva Mwari vati uNkulunkulu wathi kuna Genesis chapter 2 kuGenesis 2 pavesi ya 18, verse ka-18 anoti hazvina kunaka uthi akulunganga kuti munhu agare ari oga, ukuthi umuntu ahlale yedwa, ndichamuitira mubatsiri amuyenzela omsizayo akamukwanira. ofaneleyo. Ndopa akatora Adamu Yikho wathatha u-Adamu ndokumurarisa hope, wamulalisa ubuthongo, wararisa Adamu hope, wanika u-Adamu ubuthongo, ndokubvisa Eve panzvimbo pana Adamu. wakhipha u-Eve ku-Adamu. Adamu achimuka, U-Adamu evuka akanga apfeka imwe fesi, wayesegqoke enye ifesi, paakangoona Eve ebona u-Eve akati nyama yenyama yangu uthi inyama yenyama yami nepfupa ramapfupa angu amathambo wami ndichamuti mukadzi. ukuthi ungumama. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Proverbs chapter 18 uProverbs 18 pavesi ya 22 22 inobva yataura ichiti ikhuluma isithi awana mukadzi, othola umfazi, awana chinhu chakanaka, uthola into enhle, avigirwa nyasha naJehovha. utholelwa umusa nguJehova. Saka akawana mukadzi, Othola umfazi, akavigirwa nyasha naJehovha, utholelwa umusa nguJehova. nokuti mukadzi Ngoba umfazi ari mundangariro dzaMwari. usengqondweni kaNkulunkulu. Ndopa tawerenga Yikho sibalise khona pana 1 Peter ku1 Peter chapter 3 chapter 3 pavesi ya 5 verse ka5. inokuti nakuti saizvozvo Njobana kunjalo kare kudala vakadzi vatsvene abafazi abalungileyo vaivimba naMwari, babekholwa kuNkulunkulu. vakadzi vatsvene Abamama abangcwele ukazwa pataurwa ungazwa kukhulunywa nyaya yekuti indaba yokuthi naizvozvo kare kudala zvoreva kuti ukuthi ukuthi pane chisipo kukhona okungekhoyo pamudzimai wanhasi, kumama owanamuhla, pane chakarasika kukhona okwalahlekayo pamudzimai wanhasi. kumama wanamhlanje. Ndiri kuda kuti mudzimai wanhasi Ngifuna ukuthi umama wanamuhla adzokere mundangariro dzaMwari. buyele engqondweni Watikani kaNkulunkulu. pane patakabva, Lapho esasuka khona pane patakabuda, kukhona esaphuma khona tikatadzira Mwari, sawonela uNkulunkulu, tikaita zvisina kunaka. sayenza kungalunganga. Bati masikati ano Kodwa ngalimini ndiri kuda mudzimai ngifuna umama anoti Mwari, oseNkulunkulu, ndiri kuda kuva mudzimai ngifuna ukuba ngumama ari murangariro dzenu. engqondweni wakho, Ndiri kuda kuva ngifuna mudzimai ukuba ngumama anofamba nemi. ohamba lawe, Ndiri kuda kuva mudzimai ngifuna ukuba ngumama akarurama. olungileyo. Ela malabalasha des Thank you, Jesus. kia balasha. Mwari vane hanya nesu wadikani. uNkulunkulu ulothando lathi isihlobo, Mwari vane hanya nesu wadikani. uNkulunkulu ulothando lathi.
Vanoda kuti tifambe namwari. ufuna sihambe naye, Vanoda kuti tive madzimai ufuna sibe ngabomama anofamba namwari, ahamba lonkulunkulu, anotsvaka umambo hwaMwari, adinga ubukhosi bukaNkulunkulu, anoteverera nyasha dzaMwari. alandela umusa kaNkulunkulu, Mukingdom yemwari kubukhona bukaNkulunkulu, mune zvese zvatinotsvaka, kukhona konke esikudingayo, mune zvese zvatinoda. kukhona konke esikufunayo. Unoona madzimai Uyabona bomama achimboita zvimwe zvokuti agadzire, ayenza okunye ukuthi balungise, achizvigadzira kumeso, ezilungisa yena efesini, achizvigadzira nzwara, ezilungisa inzipho, achipenda-penda. ependapende. Chiri kuitirwa Okuyenziwayo lapha kuti pamwe yikuthi maybe ndingava mudzimai ngingaba ngumama ari mundangariro dzaMwari, osemngqondweni kaNkulunkulu, but izvozvo zvose kodwa konke lokhu tingaita zvedu, singayenza yebo, asi hazvidzosi kodwa akuphendukisi mudzimai ari mundangariro dzaMwari. umama osengqondweni kaNkulunkulu. Zvakuda mudzimai Sakufuna umama anoti Mwari, ndinouya nemoyo wangu, othi uNkulunkulu ngibuya ngenhliziyo ndinouya yami, neupenyu hwangu, ngibuya lempilo yami, uyai mutonge upenyu hwangu. ngizobusa impilo yami. Chatsara munyika ino ndechekunamata vadikani. Okusele emhlabeni kukhuleka sihlobo, Hakuna chimwe chichatisvitsa kuna Mwari. okusele okunye okungasifikisa Zvimwe kuNkulunkulu, zvese takaita takatsvaka, okunye konke sizayenza but sathina. hapana chaitisvitsa pamberi paMwari. Akuna okusifikisa phambi kaNkulunkulu. Tela namaya pakoshadai. Taverenga Sibalisile pane mukadzi, kumama, mukadzi muShunemi, umama weShunemi, mukadzi aitya Mwari, umama wayesaba uNkulunkulu, mukadzi aiva nepfuma yake, umama wayenenotho yakhe, asi achishandira Mwari kodwa esebenzela uNkulunkulu nepfuma yake. lenotho yakhe, Mukadzi anga akarurama, umama owayelungile, mukadzi aitsvaga Mwari, umama owayedinga mukadzi uNkulunkulu, ainzwa kutaura kwaMwari. umama owayesizwa ukukhuluma kwaNkulunkulu. Anzi mukadzi uyu Umama lowo rimwe zuva kuthiwa ngelinye ilanga akaenda kumurume wake, wahamba kwindoda yakhe, akaudza murume wake watshela indoda yakhe, akati, baba, wathi baba, ndinoona ngibona kuti murume uyu ukuthi indoda leyi anosipfuura nepano odlula lapha munhu waMwari. ngumuntu kaNkulunkulu. Ngatimuitire ikamuri Asimuyenzeleni indlu pamusoro, phezulu kuti kana achinge auya ukuthi masebuyile agopfuura achizorora. adlule lapha ephumula. Vadikani, Zihlobo, mumoyo medu enhliziyweni yakho tinofanira kucreata kumele silungise silungise indawo yekuti kana Mwari vakauya ukuthi uNkulunkulu engabuya vanopinda wozorora uyangena aphumule mukati medu, phakathi kwethu. muine mbhedha Kule mbheda unoita kuti Mwari oyenza ukuthi uNkulunkulu wapinde wazorora. angene phakathi kwakho aphumule. Muine mwenje, Kulokukhanya chiedza chinoratidza kulokukhanya kuti ndiri okutshengisa mwana waMwari. ukuthi ngingumntaka kaNkulunkulu. Create a room, Ukuthi alungise indlu, create a room. lungisa indawo. Mumoyo mako ngamureke kugara zvinonyangadza Mwari. Inhliziyo yakho ingahlali Mumoyo ingcekeza. mako ngamureke kugara zvinonyangadza Mwari. Inhliziyo yakho ingahlali Asi mumoyo mako inhliziyo yakho ngamupinde mungene kutsvaga Mwari, ukudinga uNkulunkulu, kuti Mwari vakauya ukuthi uNkulunkulu engabuya vanozororamo. uyaphumula khonapho. Pakauya Elisha Lapho Elisha ebuya akazorora ephumula pambhedha, embhedeni, akadya wadla chikafu ukudla chaakagadzirirwa nemurandakazi, okwalungiswa yincekukazi. azorora. Esethe waphumula, Mweya waElisha wafara, inhliziyo ka-Elisha sithokozile. unonzwa wotaura woti, Uyabuza ekhuluma sithi, dana mukadzi muShunemi, biza umama womShunemi umubvunze kuti chii umbuze ukuthi kuyini chaari kuda, akufunayo, chii kuyini chaari kuda. akufunayo. Elisha azorora, U-Elisha sephumulile, anakidzwa mumba memukadzi muShunemi. usekhazekile endlini kamama Kana Mwari womShunemi. vakaburukira muupenyu hwako, uNkulunkulu engayehlela vanorelease a blessing. uyayisa
Malakashadabai. Saka. Mukadzi mushuneni. umama omshuneni Anouya. uyabuya Zvikazi naye amai. ethi mama Chokuitira ichi. simuyenzele ini Chokureverera here kuna mambo. sikukhulumele yini kunkosi Zvikanzi no. wathi hayi Tigere hangu zvakanaka izvi. ngihlezi kuhle mina Handina kana chandiri kushuva. angila engufiselayo Mukadzi anga asina kana stress. umama wayengela stress Even though anga asina mwana mukomana. noma wayengela mntwana ongumfana Mahari anga isiri stress. kuye bekungaso Anga stress asina basa nazvo. ubengela ndaba lakho Mukadzi anofamba naMwari. umama ohamba Mukadzi lonkulunkulu anotya Mwari. umama osaba unkulunkulu Anoti zvimwe zvinhu hazvina basa. othi okunye konke Kana akulutho ndawana Jesu. ngingathola ujesu Ndakwana nezvinhu zvose. lile ngakho konke Nezviripo ndezvangu. ngakho konke okukhona ngokwami Zvinouya ndezvangu. okubuyayo ngokwami Kunakirwa ndekwangu. ukuthembeka ngokwami Nova zvanzaiwa. wathi hayi Handina kana problem. angila hlupho mina Paakabvunzwa. ebuzwa Akabva atoenda. wahle wahamba Ukaverenga bhaibheri rako. ungabala ibhayibhili lakho Ukariona. ulibale kuhle Anodzi akabva aenda. kuthiwa wahamba Because Gehazi ugehazi akazosara otaura wasala yena kuti sekhuluma haana mwanakomana ukuthi kahala mntwana nemurume wake. nendoda yakhe But anga atoenda. ube sehambile Claudius pamwoyo pake panga pari free. kutshengisela ukuthi enhliziyweni yakhe Pane bekumhlophe tumwe tunhu kulezinye izinto tunokufunganyisa ezikuphambanisayo kwekuti unogara ukuthi uyahlala wakafunganya ucabanga uchitambura mumwoyo mako. uhlupheka enhliziyweni yakho But nguva ino ngalesi sikhathi ndiri kukuudza kuti tanga kutsvaga umambo. kutshela ukuthi qala ukuthi Zvimwe zvese zvinongouya. konke kuzalandela Zvinongouya. kuyabuya Zvinongouya. kuyalandela Zvinongouya. kuyalandela Zvakadaro. kunjalo Akazodedzwa. wabizwa Zvikanzi bathi bona zvanzi hamuna mwanakomana ukuthi awula mntwana ongumfana nemurume wenyu. le ndoda yakho Kanzi wathi yebo but musandinyepera wose. wathi lingangiqambela amanga Asi ndiri kuda. kodwa ngiyafuna Mwana aimuda. umntwana wayemfuna But changa asingadi kunyeperwa. owayengakufuni ukuqambelwa amanga Saka akazi negore rino. wathi ngalo mnyaka Gore rinouya nenguva ino umnyaka obuyayo ngesikhathi kuchafungatira mwana. uzaba lo mntwana Saka mwana akazoti akura. umntwana wathi esebuyile Akura mwana. umntwana sekhulile Lokubva aenda kumunda wabehamba ensimini nababa wake. nobaba wakhe Akachemera kuenda kumunda wakhalela ukuya ensimini nababa wake. nobaba wakhe Ndokubva aenda kumunda. wabehamba ensimini Musoro ukatanga kurwadza. ikhanda laqala ukuchaya Ndokubva baba achibva ati kuvaranda. ubaba wathi Endai nemwana hambanini lo mntwana kuna amai vake. kumama wakhe Baba mwana muranda ndokuenda nemwana ubaba wasuka le nceku wahamba lo mntwana kuna amai vake. kumama wakhe Akaenda nemwana wahamba lo mntwana muranda. inceku Akaenda nemwana inceku yahamba lo mntwana kuna amai vake. kumama wakhe Amai ndokusvika watambira mwana wavo. umama wafika wamkela umntanakhe Ndokutambira mwana wavo. wathatha umntanakhe Watambira mwana. samkela umntwana Amai vakatora mwana wavo. umama wathatha umntanakhe Ndokusvika. wafika Ndokugara pasi. wahlala phansi Vakaisa mwana wavo pamakumbo. efaka umntanakhe enyaweni Ini kufunga kwangu yikucabanga kwami kuti mukadzi uyu ukuthi kumama lowu haana kungogara. kazange ahlale nje Vakaiwa mukadzi wepureya. wayengumama okhulekayo Akatanga kunamata nemwana. ukukhuleka lo mntwana Akati Mwari poresaiwo mwana wangu. mwana silisa umntanami Mwari rangariraiwo mwana wangu. nkulunkulu khumbula Mwari mwana wangu arwara. nkulunkulu umntanami Ndinoziva Jehovha muri murapi. ngiyakwazi unkulunkulu olaphayo Makangorapa vamwe mashure umu. lapha abanye muva Makambozviita kumashure umu. wake wakuyenza muva Mwari rapaiwo mwana wangu. lapha umntanami Mwari rapaiwo mwana wangu. nkulunkulu lapha umntanami Bati achitarira mwana ekhangela umntwana akabata mwana
akadipa iyeyo yega Ndineza yena lo yedwa. Mwari we Unkulunkulu wami. Mwari we Unkulunkulu wami. akataura nendimi Wakhuluma nendimi. akatiratavayashana Wakhuluma ngendimi. ragodavayakashada Wakhuleka ngendimi. ritepelaka mwana hana kupora Umntwana akasilanga. mwana hana kupora Akasilanga. mwana hana kupora Umntwana akasilanga. akati Jehova munozviita Wathi Jehova uyakuyenza. ndakataura wani Mwari Wakhuluma Nkulunkulu. kumuranda wenyu Kunceku yakho. kuti musandipe mwana Unganginiki umntwana. musandinyengedza apa uri mwana mukadzi Wabona misodzi iri pamatama Ziyehla. mwana wako ukabatirwa mwana Ungabazali umntwana. mudzimai ukabatirwa Mama, mwana ungabazali umntwana. moyo wako unosungurudzika moyo wako unorwadza moyo wako unotambura bati murandakadzi haana kufunga zvekuenda kumekuno kunyange mwana akanyanyisa haana kufunga kunotsvaga kumwe kunyange zvanga zvaoma akaramba akagara mwana ari pamakuno. Hallelujah. Anoziva kuti pazvinoma Uyakwazi ukuthi lapho kusinda khona anoita go deeper in prayer uyayijula ngemthandazo. akapinda akaramba achinyengetera Wakhuleka wayale akati khuleka. Mwari amundisindi Wathi rindoka uNkulunkulu awunginyi ngedwa. Mwari amundinyadzise Awusoze ungiyanyise. Mwari amundinyadzise Awunginyanyisi baba. mwana uyu baba vamakandipa Umntwana lo onganginikeza yena. ngaporeswe Kasiliswe. bhaibheri rangu IBhayibheli lami robva rati lithi lona ava masikati makuru ngokusemini enkulu mwana akafa umntwana wafa. mwana akafa Umntwana wafa. mwana akafa Umntwana wafa. wadikani the Bathandekayo. devil is a lie Sathane ngumqambi wamanga. satani mudayi wenema Sathane ngumqambi wamanga. satani anonyekwa Usathane unamanga. ndikuona mukadzi achisimuka Ngibona umama esukuma. akati wangu mwana haana kufa Washo wami umntwana akafa. wangu mwana mupenyu Umntwana uyaphila. wangu mwana haana kufa Umntwana akafanga. wangu mwana mupenyu Umntwana uyaphila. kunyange wafa akavhara maziso Uyaphila, vala amehlo. bati wangu mupenyu Owami uyaphila. Hallelujah. une situation Ule situation yawakanamatira owayikhulekelayo makore mazhinji iminyaka eminengi uchiti Mwari zviitei usithi uNkulunkulu bati ukuyenza. waiti ukatarira Wawusithi ungakhangela unoona mwana afa uyabona umntwana efile. unoona situation yako Uyabona isituation zvinhu yakho. zvisisina kumira mushe Izinto zingamanga kuhle. zvinhu zvisisina kufamba mushe Izinto zingasahambi kuhle. zvinhu zvako zvakafa Izinto zakho zifile. bati wanga uchinamata Wathi kukhuleka. umwe anozobvunza Omunye uyathi akati Jehovha Mwari muripi uyathi Jehova ungaphi? mwana wangu achifa Umntwana amesifa. atina mati Mwari vanonyepa Asikhonzi uNkulunkulu oqamba amanga. atina mati Mwari vanonyepa Asikhonzi uNkulunkulu oqamba amanga. Mwari wedu avarevi nemadika uNkulunkulu wethu kaqamba imanga kana zvinhu abathandekayo. zvikaitika Izinto Mwari zingayenzakala. vane chikonzero uNkulunkulu uyabeletha Mwari izathu. vane chikonzero uNkulunkulu uyabeletha izathu. musatuka Mwari Ningathuki nekuti uNkulunkulu. zvimwe zvinhu zvaitika Ngoba ezinye izinto ziyenzakala. ndichiona mukadzi mushuneni Ngibona umama omshuneni. aona kuti mwana wafa Sebona ukuthi umntwana sefile. anotora mwana Uyathatha umntwana. ndokukwira mubhedha Sekhiya kwemunhu waMwari ebedroom yomuntu kaNkulunkulu. kuya kwaakagadzirira munhu waMwari Leni indlu ayilungisela umuntu ndokutsveta mwana pamubhedha wathiya umntwana embhedeni. ndokubva avhara dho Wavala umnyango. ndokubva atanga kuenda Waqala ukuhamba. vadikani Bathandekayo. ini ndakakurira kumusha Mina ngakhulela ekhaya. taiti takagara mukicheni Ngathi sithi sihlezi ekitchen. kana nyoka ikapinda mumba Inyoka ingangena endlini. tinobuda tichitiza Siyaphuma sigijima. tosiya tavhara dho Sithiya sivala umnyango. tavhara dho kudaro Sithe savala umnyango. tinomhanya Siyagijima. kunotsvaga mupondo Ukuyadinga. aiwa hatisi kuti nyoka gara mumba Angithi ukuthi inyoka tiri kuti nguva yako idikidiki Ithi isikhathi sakho sifishane. urimo mumba umu Usendlini lapha. nguva yako idikidiki Isikhathi sakho sincane. wakagara mumba umu
Rufaro. sabuya Rufaro. Kune vana vakafa. Ukhona umntwana Kune nyoka yakapinda kumba. Kunenyoka engena Kune nyoka dzakapinda kumba. Kunenyoka zangena endlini. Bandidauya pano paRufaro. Uya lapha Rufaro. Kuya kuzotsvaka bonza. Ukuzodinga Tauya kuzotsvaka bonza. Ukuzodinga Tauya kuzotsvaka bonza. Ukuzodinga My penalty woy. Mama kaBenati. My penalty woy. Mama kaBenati. My penalty woy. Mama kaBenati. Thank you, Jesus. Pano Lapha ndo pane bonza. yikho kulesikole. Kaona madzimai achimuka kuseni Ungabona bomama bevuka vachinyengetera bekhuleka ari kutsvaka bonza. bedinga Ari isikole. kuti Mwari Bathi uNkulunkulu kune nyoka yakasara kumba. kunenyoka yasalendlini. Kune nyoka yakasara kumba. Kunenyoka yasalendlini. Ndiri kuda bonza. Ngifuna isigodo. Ndirowe nyoka. Ngishaya inyoka. Ndiri kuda bonza. Ngifuna isigodo. Ndirowe nyoka. Ngishaya inyoka. Ndiri kuramba madzimai Ngikhuluma bomama ane nungo dzakunyengetera. abanobuvila Ane nungo dzakunyengetera. abuvila Ndiri kuda madzimai Ngifuna bomama anovimba namwe. abakholwa kuNkulunkulu. Hallelujah. Psalm chapter 61 Mahubo 61 inomba yathi, ithi yona hear my cry, zwana ukukhala kwami oh God. uNkulunkulu wami. Izwe kuchema kwangu Mwari. Zwana ukukhala kwami. Kana moyo wangu wazia. Inhliziyo yami siphela amandla. Niperekeze iwo kudomo. Ungiphelekeze Kana moyo wangu wazia. Inhliziyo yami siphela amandla. Niperekeze iwo kudomo. Ungiphelekeze ledwaleni. Kana moyo wangu wazia. Inhliziyo yami siphela amandla. Niperekeze iwo kudomo. Ungiphelekeze ledwaleni. Dina ziri kundineza maskata. Ngishuphayo ngaliphi. Moyo wangu uri kurwadza maskata. Bushungu ngaliphi. Moyo wangu wakaremerwa. Niperekeze iwo kudomo. Rakakwirira kupfura ini. Rakakwirira kupfura ini. Rakakwirira kupfura ini. Ndine nyaya dzangu dzandinoda kutaurira Mwari. Ndine nyaya dzangu dzandinoda kuudza Mwari. Hallelujah. Kazi usuname achifamba. Umama mshuname hamba. Anoti munosiwa. Anyway, Doskaku. Kuti Mwari munoziva kusaziva kwangu. Ndinotya kurasika. Zvirimo zvinorema muupenyu. Zvirimo zvinondirwadza muupenyu. Bati Mwari ndinotya kurasika. Mwari ndinotya kurasika. Mwari ndinotya kurasika. Ndinoda kuva mukadzi ari pamoyo wenyu. Ndinoda kuva mukadzi ari mundangariro dzaMwari. Handinei kuti zvarema sei. Ndinoramba ndichinanavi kusvika ndachibata icho Kristu chamakandibati. Lelelele. Zinorema vadikani. Zinorwadza vadikani. Asi tiri kuda Mwari.
kuti waite munana muupenyu wedu, wamutse zvakapa muupenyu wedu, wamutse zvakapa mulaifi yedu, tine zvakapa vadikani. Mwari vakandiudza akati I am the resurrection power. Ndinomutsa zvakafa, ndinomutsa zvakafa. Masikatano Mwari vari kuda kuzviita, ndiri kuzvidzwa masikatano. Pane zvandiri kunzwa, pane zvandiri kunzwa, pane zvandiri kunzwa, zvinoda kuitwa nemusaruko. Mwari wedu avanyadzise. Hakuna akauya kwana Mwari akadzokera akadaro. Hakuna akauya kwana Mwari akanyadziswa. Ndinomuziva Mwari uyu. Ndinomuziva Mwari uyu. Ndinomuziva Mwari uyu. Kuti anoita zvinoshamisa. Handisi kutaura Mwari wandakazwa paNext Door. Handisi kutaura Mwari wandakazwa uko. Asi ndakamuona Mwari avo vanosimudza marombe. Ndakanga ndiri rombe vadikani, ndisina kana chinhu. Asi Mwari ava vanosimudza marombe. Wachigadzika pamwe namachinda. Taizvionawo zviri kumaNext Door kuti kunodyiwa kuchifara. Hembe dzakanaka taidzionawo kuNext Door. But kuna Mwari wanosimudza marombe, wanosimudza marombe, wanosimudza marombe. Ndakataura ndikati ukandiona ndichifamba negogo, ndakapfeka hembe iyi ndichiita kuzvuzvurudza. Don't worry about me. Pane kwandakabva, pane zvakaitwa naMwari. Umwe ukatarira unoti kudada, kandi pane zvakaitwa naMwari, pane zvakaitwa naMwari, pane zvakaitwa naMwari. Hallelujah. Na. Situation yako. Situation yako. Mwari wanaweza wakutoita. Situation yako. Mwari wanaweza wakutoita. Mwana wako anomuka masikatani. Mwana wako anomuka masikatani. Iwane kutenda. Kuti situation yako yawakaziya isina kumira zvakanaka. Unoona Mwari wakadzirisa kumba. Situation yako zvinhu zvisina kukumirira musha. Unoona Mwari wakadzirisa. Mwari ngawapindire musituation yako. Mwari ngawapindire. Mwari pindirai. Mwari pindirai. Mwari onekwai. Ziratidzei Mwari. Ziratidzei Mwari. Ziratidzei Mwari. Nazuri kuchema nemwana wako. Pati paunodzokera kumba uchaona zvashanduka. Murume wako akazoenda kai, akakusiya, akati haiwa handichamudi. Bati masikatani tina Mwari wanomutsa zvakafa, tina Mwari wanomutsa zvakafa, tina Mwari wanomutsa zvakafa. Murume wako ngaadzoke. Ndakukomanda kwaari zvino nemoto wandakapiwa naMwari. My God is a consuming fire. Moto unoparadza. Ngaadzoke.
Thank you, Jesus. Kune vanorwara vakasungwa. Bakhona abagulayo ababotshiweyo. Na. Wakambonamata. Uke wakhuleka. Ukati Jehova ndiporese. Wathi Jehova unsilise. Ukamboenda kuvanhu Wahamba vaMwari. ebantwini bakaNkulunkulu. Ukati Mwari wainditi ngavandiporese. Wathi bangisilise. But hazvina kuitika. Akuzange kuyenzakala. But masikati ano. Ngelimini. Ndiri kutaura healing anointing. Ngikhuluma ukusiliswa. Ngayifambe nomuviri wako. Ihambe ngomzimba Healing wakho. anointing. Healing Healing anointing. Ugcobo lokusiza. Healing anointing. Ugcobo lokusiza. Simba rinoporesa. Amandla okusiza. Simba rinoporesa. Amandla okusiza. Parikurwadza yezvino. Kubuhlungu kakhulu. Kapapo. Kusila ngegama Vanorwara laJesu. nemakumbo. Abagulayo Healing ngezinyawo. power. Khuluma amandla. Vanorwara nemusana. Abagula ngeqolo. Healing anointing. Khuluma ukusila. Gaifam. Ihambe healing anointing. Mena kasha. Thank you, Father. Yenenenenene. Zedabala gosada. Riadabaya gosada. Redebela gashama. Muria bagaya bai. Mayada bala gosa. Zorerwa zvakabiwa na Satani. Zorerwa zvakabiwa na Satani. Zorerwa zvakabiwa na Satani. Devil is a liar. Murewenema. Haudzokeri zvakadaro. Haudzokeri zvakadaro. Haudzokeri zvakadaro. Tina Mwari. Wanoita zvisina kumboonekwa. Tina Mwari. Wanoita zvisina kufungidzirwa. Tina Mwari. Wanoita zvisina kutarisirwa nevanhu. Ngakuitire Mwari uyu. Ngakuitire Mwari uyu. Ngakuitire Mwari uyu. Ngakuitire Mwari uyu. Hallelujah. Haungafambiri mahara. Auhambeni mahara. Kubhadhara mari yebhasi mahara. Ubhadhali bhasi mahara. Wodzokera wakadaro. Ubuyela unjalo. No. Yala. Haungafambiri mahara. Auhambeli mahara. Wakauya kaiwe. Ubuyile wena. Ukati ndichambonotsvaka Mwari kurufaro. uNkulunkulu Ewe Mwari waburuka. Wayo uNkulunkulu Ewe Mwari waburuka. Wayo uNkulunkulu Ewe Mwari waburuka. Wayo uNkulunkulu Ewe Mwari waburuka. Ewe Mwari waburuka. Mukana iwoyo utori. Ushandise. Usaite zvekutamba nemukana. Ne. Ungadlalisi thuba Ne. Rididia. Arasabai. Simba rekumutswa. Kwezvinhu ndiri kurinzwa. Simba rekumutswa. Kwezvakafa ndiri kurinzwa. Simba rekudzorerwa. Zvakafa ndiri kurinzwa. Simba rekudzorerwa. Zvakabiwa naSatani. Ndiri kurinzwa. Mwari wandituma masikati ano kuti ndikutaurire kuti Jehovha vari pano. Jehovha ngavasangane nesituation yako. Hallelujah. Yedededena. Likamayada. Yegedeshmala. Yekalabai. Nini. La dede. La siaba. Maskatana uspereri nenzara mahara. Muranda wa Mwari akaratidzwa. Muranda wa Mwari anoona. Akati zverudzi urwu. Zvinotoda kutsanya nekunyengetera kuzviti kuti zviitike. Zvinoda kutsanya nekunyengetera kuzviti kuti zviitike. Ewe Mwari waburuka pakati pedu. Mwari waburuka. Rega vaite zvavanoda. Open up your heart. Open up your heart. Open up your heart. Mwari vaite kuda kwavo. Nene. Rienenene. Riadabai. Itai kuda kwenyu Mwari. Sangana ine zvizuwa zvevana venyu Mwari. Yedado.
Radabagada, Riadabayozada, Rikedarabai, Yedela, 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 Nyasa Taburuka, Nyasa Taburuka, Nyasa Taburuka, Nyasa Taburuka, Autokeri Wakadaro, Autokeri Wakadaro, Autokeri Wakadaro. Zaladada, Kiala Wazaga, Regetera Waza, Riona Nana, Riana Nana, Rigeti, Zade, Ridibai, Zagadaba, Radede, Riana Nana, Zakariama, Redebela, Zauletadaya, Zegedel. Ridiama, Yegeda, Riededes, Keledebe, Aladabiama, Yedabai, Yagades, une situation yako, Baba uye kumbeni, Kana uchida kunyegetere, Ridibiama, Mauredekia, Ridiana Maya, Yedebe, Tinamwari wanaita zinozamisa, Tinamwari wanosangana na situation yako, Lele, Mayadaba, Yedebelas, Kauritia Mahado, Rigadaba, Melagayadaba, Iadabayos, Karikia Maza, Yedebelega, Radiaza Dayaka, Yedebelega, Sananana, Riadadada, Rigede Sada, Riedebelagos, Aliadabayagos, Karegedesiaba, Riedidididi, Kenanana, Rididia, Yena, Iadabel, Isa, Maneska, Siliana Lali, Yena, Riada Bajata, Yegedes, Garia Bahado, Mayekadai, Iana Daza, Ligadai, Kenana, Riagadiza, Baba President, Zukukumbira ukuthi wafundisi wawuyo. Ngizacela abafundisi Bana babuye mathi. bazokhulekela. Gananana, Iananana, Ridianana, Oria Ozoman, Arianana, Riki Avanza, Riada Avanza, Rasike, Rausiala, Iananana, Radedela, Zana Diadas, Kelada Bes,